Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Meseji yedu yekutanga yakamira sekudai so. Anzi, makadii zvenyu mukoma Nashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Inini mukoma Nashi ndinodawo kureurura kuti ndakaromba, ende mukunoromba kwangu ndakabva ndazopiwa dzimwe miko idzo dzandakanzi ndinofanira kuti ndinge ndichizodziita kuti ndikwanise kuzotanga kuita mari. So inini mukoma, mukukura kwangu baba vangu naamai vangu vainge vachidanana mune zvakanaka-naka. Baba vanguwo vainge vachiita mabasa akasiyana siyana. He was a businessman. Vainge vaine magarages avo ende vainge vana makanika vavo, zvekare vaiva netumwe tumashops twavo. Saka baba munhu ainge aine mari, but mukukura kwedu, even though our dad vaiva nemari, tainge tisina kana kumbogara takanzwa zvichinzi baba vedu vainge vachiita zvemagirlfriends, sezvatainge tichingonzwawo vamwe varume vachinzi vainge vachinetsa vachiita zvemagirlfriends. So it then happened kuti baba vangu vakabva vazoita girlfriend. Mukadzi uyu, she was new in the area, so mukadzi uyu akabva azotanga kudanana nababa vangu. Vakatanga vachadanana in secret, but vanhu vepamba ipapo paainge achigara ndo vakabva vazouya ndokubva vazoudza amai vangu kuti amai vangu vaifanira kuti vange vachizongwarira, otherwise vaikwanisa kuzotorerwa murume nemukadzi iyeye. Amai vakazotoita zvekutobatsirwa kuti vange vachienda kunorwidzana nemusikana iyeye, because vanhu vainge vasingadi zvekuti vagare nevanhu vanenge vachiita zvekutorera vamwe vanhu varume vavo. After that mukadzi uya akabva azotiza. So at that time hatina kana kutomboziva kuti paakatiza ainge atori nepamuviri pababa vangu. So babavo vakabva vazotanga kupopota, vakabva vava a changed man. Kudzamara vabereki vangu vachizoseparata. Vakati vaseparata, baba vakabva vazopa amai vangu a few of his businesses. Vakabva vati mabusiness andina kana basa nawo, chandava kungoda, I want to enjoy my life. Ameno kuti zvii chaizvo chaizvo zvavainge vakatadzirana ivo baba naamai vangu, but amai vangu munhu wekuti she got so stressed ndokubva vazotobatwa neBP because of that issue. Takangosara tigere pamba. Baba, he then moved out of the house vasina kana chavainge vakambobata. Vakabva vazotanga kunogara nehure ravo iroro, vakazotosvika pakutozvara. So inini ndakabva ndazongova nethat bitterness yekuti baba ndozvavainge vakatiita, because baba kuzosvika vachizonofa havana kana kuzombogara vauya, even though tose tainge tichigara in the same city, havana kana kumbogara vauya kuti vange vachiuya kuzocheka up on us. Chavainge vachingoita ndechekungoti vaingomeka sure kuti the businesses were still running, but as for us vainge vasitomborina kana basa nesu. Ndakura kudaro mukoma ndiine bitterness. I used to hate men, zvimwe zvekuti I hated men with a passion. Murume aikwanisa kuti kana akandipfimba paya paya ndaitomudira izvozvo, just to hurt him, just to use him, ndichitoziva kuti munhu uyu I want him to fall in love with me, to pretend as if inini ndainge ndiri desperate, but at the end of the day paya pekuti anenge azonyura murudo ndo pandaibva ndazomuitira rimwe skiri rekuti ega munhu aita sekunge achazviuraya. I dated a lot of guys mukoma vekutoti vaitoti iwewe ndikuda kukuroora. Ndaitoti paya kana ndazoenda kunointroducwa wherever kunenge kuine ma-in-laws angu, ikoko ndiriko mukoma, ndaizoti mukunofamba kana ndikapfimbwa neumwe munhu uyo anenge andipfimba ndobva ndatobvuma, so as to make sure kuti uya anenge ari mukomana wangu ange achizorwadziwa. That is the level of hatred that I had towards men. Even right now mukoma, andingati my hatred has gone away, because I still feel that bitterness yekuti baba vangu he chose to abandon us, yet isusu tainge tiri vana vavo. Ndakati ndakura mukoma, then ndokubva ndazotangawo kubatsira amai vangu kuti vange vachimaneja nekurana mabusinesses avo, and I then saw kuti kana uine mabusinesses hazvidi kuti unge uchizova a soft hearted person, especially if you are a woman, because zvakazoitika ndezvekuti vana makanika vaya zvavainge vava kuita ndezvekuti vainge vava kushandisa garaji redu kuti
vange vachiita zvemapiece jobs avo, ende kana vazoita zvemabasa zvavo vobva vatotenga equipment. The next time around obva watonzwa zvitonzi one of the mechanics atosiya basa. Saka garaji redu rainge rava kutongoita a sort of like a training field. Munhu aiti achibva kuchikoro obva auya obva atsvaka basa ari desperate, then akangoshanda shanda so munhu obva atochanduka obva azotonovhura rakewo garaji. I then saw kuti panapa painge pava kutoda plan, otherwise my mom was going to lose out. Aiwaka inini mukoma semunhu ainge ari in this dating field, ende sometimes ndichitodanana nevarume vevanhu, ende ndainge ndichiwiriranawo nevamwe vakadzi vainge vachiita izvozvo zvekudanana nevarume vevanhu. Saka ndainge ndiine mishonga iyo yandainge ndakatodzidziswa kuti kana ukapinda musango ukatora midzi yemuti wakati ukakuya kuya ukaswera wakapfeka kunhengo kwako ukazongonosangana naye chete haafi akakukanganwa. Saka already I was living in that world yekuziva kuti munhu anokwanisa kutoroyiwa, kutoshandisirwa mishonga kuti ange achizoita zvaunenge uchida iwewe, not for him to do his own thing. Saka nekuzivawo vakadzi avo vandainge ndichiwirirana navo kuti ivowo vanoziva maprofita nen'anga dzine simba, avo vainge vachigara muguta matainge tichigara imomo, they then directed me kune vamwe gogo ava vainge vachiita zveun'anga. Ndakazoti ndasvika kuna gogo vaya ndikabva ndati ndiri kuda kutsvakawo mushonga wekuti ndinge ndichizokwanisa kuprotecta my mom's business, because zvinhu zvainge zvichiitika pagaraji ipapo, the next thing that was going to happen, we were going to lose everything. Yet those were the businesses dzekutoti ndo dzainge dzichitoendesa vanin'ina vangu kuchikoro, ndo dzainge dzichitobhadhara ma-rates and taxes. Gogo vaya vakabva vati painge pasitomborina kana dambudziko, vakabva vati ivo vainge vachida kuti vange vachienda neni kugaraji ikoko kuitira kuti tinge tichienda kunosimbisa business iroro iro ratainge takasiyirwa nababa vangu. Zvino kugaraji uko mukoma, sezvo tainge tiri vanhu vekuti tainge tava kungogara tichingorasikirwa ne-a lot of our workers, vazhinji vacho vainge vachitishandira vanhu vaya vekuti vanenge vari very desperate zvekutoti vanenge vachitorara pagaraji ipapo. Ndakabva ndati kuna gogo vaya, zvino pagaraji apa panogara paine vanhu, handiziviwo kuti tingazoenda sei kunocherera midzi yacho iyo yavainge vandipa. Vakabva vati saka kana zvakadaro kuti tinge tichienda tose tiri tu hazviiti, iwewe ndava kuda kukuitira mhiko dzekuti kunyange zvazvo zvinhu izvi taifanira kuti tinge tichienda kunozvicherera huri usiku, aiwa nawo wava kukwanisa kunozvicherera nyange ari masikati. Ndakabva ndafunga mukoma ndikati zvino ndichazvifambisa sei. Ndopandakabva ndazongotanga kungodhivhelopa kaattitude kekuti ndaingotora motikari ndobva ndaenda ndobva ndanoswera pagaraji. Ndiriko kugaraji ikoko ndainge ndichingoridha mamovements kudzamara one day vakomana vainge vabuda nerimwe rori iro ravainge vachida kuita road test, then pagaraji pakabva pazongosara umwe womusikana uyo ainge achishanda achiita zvekuklina maoffices. Akati asara, sezvo inini ndainge nditori nebadza rangu iro rainge rava kugara mubhuti remotikari iyo yandainge ndichishandira, ndakabva ndakasika ndokubva ndazotora badza riya ndikabva ndazotanga kuchera, but ndakaenda kuseri kwemaoffices kwainge kuine kamwe kamukoto, so ende kuseri ikoko vana makanika ava vaiwanzokuenda kunoitira weti ikoko kwainge kuchinhuhwa sei mukoma, asi ndakangovhara mhino ndokubva ndachera ndikachera until ndaona kuti level racho randainge ndachera gomba racho rainge rakadzika ende badza rainge rava kusakwanisa kuramba richingochera. Ndokubva ndatora midzi dziya idzo dzandainge ndakapiwa nagogo vaya avo vainge vachiita zvoun'anga, ndokubva ndazongokanda midzi iya ndokubva ndafushira zvangu ndokubva ndanogara mumotikari. Mukoma ndakazoti ndadzoka kumba, gogo vaya vakabva vazondifonera vakabva vati ndaifanira kuti ndinge ndichidzoka kumatare kwavo. Ndakati ndadzoka kumatare kwavo vakabva vati aiwa, zvose zvandainge ndaita ndainge ndagona. Vakabva vati asi kana uchida umwe mushonga muzukuru wangu ndinokwanisa kukupa umwe mushonga. Vakabva vati mushonga uyu unenge uchizodana macustomers, because now zvainge zvava kuitika ndezvekuti vana makanika vainge vava kuchiwanda manje, umwe neumwe ainge achigona mechanics ainge ava kungozvikudza kuti instead of working for a company zviya zvaiitika kuti
kudhara it was far much better kuti unge uchingozvishandira. Uchizvishandira kudaro mari yako inenge ichingopinda muhomwe mako. Saka competition was just too much zvekuti isusu tainge tiine mabig garages ndisu tainge tichisafa nekuda kwemaprizes edu and the whole processes. So vanhu vainge vava kutongoona kutoti it is far much cheaper kuti ungoenda kunogadzirirwa motikari yako pasi pemuti muchinegotiata. Isusu tainge titori nemaset prices ekuti kana uchida kugadzirisa pati yakati imari yakati, chakati chinoita mari yakati. Even kungotarisirwa motikari yako kwainge kutori neprice, but vana makanika avo vainge vachinyuka vachigadzirira motikari by the side of the road, aiwa vaitokwanisa kutokuchekera motikari yako mahara, knowing that kana vakazosangana nefault you then take their knowing that kana vakazosangana neproblem basa vanenge vatoriwana. Saka we were suffering a lot. Saka gogo ava vakati vachitaura neni, aiwa ndakabva ndazvigamuchira ndikabva ndati this is what my mom had been asking for. Ndikabva ndati but I don't need to tell my mom, otherwise vanobva vati let us not do it. Ndikabva ndati izvi ndikuda kuzozviita ndiri ndega. Gogo vaya vakabva vazondiudza kuti inini ndaifanira kuti ndinge ndichizosangana nemurume, asi murume uyu wandaifanira kuti ndinge ndichizosangana naye aifanira ari murume wekuti anenge asati ambosangana neumwe mukadzi pabonde. Ndakati ndaudzwa zvose izvi ndikati saka munhu akadai so ndichamuwana kupi? Ivo vakabva vati unotofanira kuti unge uchimuwana. Ndo pavakabva vazondipa umwe mucheka. Munoona micheka iya inopfekewa nevanhu vekumasowe, ndo mucheka wacho wandakapiwa iwoyo wainge uri we-white, 100% white chaiyo mukoma. Then vakabva vanditi ndaifanira kuti ndinge ndichizowaridza mucheka iwoyo paya patinenge tichisangana pabonde, then kana apedza kuita zvaanenge achiita ndaifanira kuzomupukuta ndichishandisa mucheka iwoyo. Kana kuri kunzi tikasangana kakawanda ndaifanira kutongoshandisa mucheka iwoyo, ende hataifanira kuzosangana tichishandisa dziviriro. Ndikabva ndati manje panapa ndichaita sei? Munhu akadai so ndichamuwana kupi? Ndainge ndava kungoti mukunofamba kana munhu anenge andipfimba ndega ndaibva ndaona kuti kana baba iyi inonyepa kana kuti mukomana uyu anonyepa. Why awana zvivindi zvekuti ange achinde approacha? So at the end of the day mukoma ndakabva ndazochitanga kutambira mumacolleges ndichitsvaka munhu wekuti ndinokwanisa kuzomuita mazuva ano, like vanovati maben 10 or whatever. Ndainge ndava kuzvitsvakira munhu wekuti anokwanisa kuzoita my ben 10. Ndokubva ndazosangana neumwe mukomana uyu wandakasangana naye, he was in his first year university. Aiwa kainge kari ka handsome. Saka ndakangosanganawo naye akamirira kombi. I then picked him up. Mukunotaura ndo paakabva azondiudza kuti iye ainge ari first year student. Ndakabva ndamuudza kuti yeah, he was very handsome and the woman who he was going to get married to, aiwa mukadzi iyeye anenge aine laki rake. Ndakabva ndaona munhu ava kunyara ndikati inhema chete uyo I don't think kuti kana zamu remunhukadzi akamboribata, because he was feeling very nervous. And the way that he was feeling nervous zvakabva zvatondipa zvivindi zvekutoti ndinge ndichizviudza kuti maybe this one he is the one. Saka ndakabva ndazomuudza kuti I wanted to be in communication with him. Iye akabva azondiudza kuti kunyangwe phone ainge asitomborina, since his parents they were sacrificing all that they had kuti iye ange achizokwanisa kuenda kuuniversity. It was because of their sacrifices. His parents they were not that wealthy. Mukoma ndakabva ndamhanya ndisati ndatomboenda kunomudropa ndokubva ndazotsvaka phone, and in those days phones were really expensive. Ndakamutengera chinokia chake ndokubva ndazomupa, and ndikabva ndatomupa my online. Ndikati aiwa inini I'll make another plan, because in those days kuti unge uchizowana sim card zvainge zvichinetsa, so it was not a one day process. Painge paine mapepa ainge achidiwa, and on that day pandakaenda mutown ndainge ndisina zvimwe zvainge zvichidiwa kuti unge uchizokwanisa kutengeserwa sim card. So I gave him the phone ndokubva ndamupa nesim card ndikabva ndati I'll be in communication with you. Ndakabva ndaona kuti ya kamukomana aka kainge kakanaka ende kainge kakafara. Ndakabva ndazodzoka zvangu kumba
ndokubva ndazoenda kunet 1 ndokubva ndazonotenga line rangu, ndikabva ndazotanga kumutumidzira matext messages zvekare nekumufonera. Aiwa, on a nightly basis taikwanisa kutumidzirana matext message anosvika kana kuma50. Ndakambobuda mari pakamukomana ikako mukoma. Then at the end of the day ndakabva ndazomuudza kuti I wanted us to go out. Ndakabva ndaenda ndikabva ndanomupika up kumaraini kwavo, ndokubva ndazoenda naye kuma-bookings. In those days kwainge kusati kwava nemalodge everywhere, kwaitongova nemalodges aya anenge achitozivikanwa kuti kwakati ndo kunenge kuine lodge. Takati taenda kulodge kuya mukoma ndokubva tavharirana. Pandakazvivharira nekamukomana akamukoma ndakabva ndati this is my time. Even pandakakatanga kukabatisa muviri wangu ndainzwa maoko ake achiita kubvunda. Ndakatotanga kutomudzidzisa kuti chii chinonzi zamu rinobatwa sei. Kunyange patakazotanga kusangana, haiwa, munhu ainge achapotsa kudzamara ndazototanga kutozviita ndiri ndoga. Iyewo on the second round ndopaakabva azoziva kuti aiwa, kana uchida kuita unonanganidza pakati. Each and every time aiti kana apedza paya ndaibva ndamupukota ende munongozivawo kuti munhu kana achiri kutanga kuita bonde, aiwa, anenge ane energy. Takaita kakawandisisa mukoma throughout the night. Inini basa rangu ndainge ndisingakanganwi, achingopedza kajira kangu ndobva ndatopukuta. Takazoti tapedza mukoma ndokubva ndazopeta jira riyaiya ndikabva ndazorisa muplastic ndokubva ndazonomudropa. Ndakangoti ndichingonobva kunomudropa ndokubva ndatoenda kumba kwagogo vaya ndokubva ndazovapa jira riya. Aiwa, vakabva vafara vakati now we can work things out. Gogo vaya vakabva vazotanga kuita mhiko dzavo, vakabva vati taifanira kuti tinge tichizoenda kunorasa jira iri hanzi rukova kunenge ruine mvura inenge ichiyerera. Takabva tazoenda kuya tainge tiri inini, gogo nevamwe vavo avo vainge vachishanda navo. Saka vakabva vazoti jira iri taifanira kuti tinge tichizopinda naro murukova, asi inini ndini ndakapinda ndakaribata, ivo gogo vainge vakabata banga. Saka takazoti tava murukova muya ndingangoti rukova urwu mvura yacho yainge ichisvika mumabvi umumu. Then vakabva vazoti bata bakatwa iri, vainge vaine bakatwa ravo ravainge vakabata. Vakabva vati ndaifanira kuti ndinge ndichizobaya mucheka uyo wandainge ndakashandisa kupukutisa urume hwemukomana uyo wandainge ndakasangana naye kulodge. Saka ndakabva ndazobaya mucheka uya ndokubva wazobvaruka. Vakabva vati chiusiya manje unge uchienda nemvura, sekuenda kuri kuita mvura iyi. Vakabva vati usiye uende. Saka mucheka uya wakabva wazoenda. Mukomanashi hapana kana kumbopera 8 months. Zvinhu izvi mukoma zvakaramba zvichingoitika zvekuti mabusinesses edu akazova very successful. Zvino akazoti ava successful kudaro ndo pandakabva ndazotanga kunzwa mamwe mazwi awa ndingangoti from the day randakareceiva the sad news dzekuti gogo vaya n'anga iya yainge yakandibatsira yainge yakashaika, ndo pandakatanga kunzwa mamwe mazwi ainge achitaura neni neukasha. Kudzamara umwe musi pandakazoti ndaneta nekungonzwa mazwi awa ari kutaura neukasha, yeti ndisingakwanise kunzwisisa kuti ari kuda kuzama kuti kudii. Ndo pandakabva ndazonzwa runyararo. Usiku hwacho ndakati ndakarara ndakabva ndazongorota umwe murume, but murume uyu ndainge ndisingakwanisi kumuona because ainge akamira kure neni, ende munzvimbo macho maainge ari mairakidza kuti mainge muine mhute iyi yainge ichitosimuka ichiita sekunge iri kubva pasi ichizadza nyika yose. Iye murume uya akabva ati iye ari kuda kuti ndinge ndichimupa amai vangu. Saka ndakati why uri kuda kuti ndinge ndichikupa amai vangu? Akabva ati makore ose awa handiti ndakakupaiwo mari, chindipaiwo mubhadharo wangu. Ndikabva ndati ko unoda mari? Akabva ati aiwa inini kunyika kuno kwandiri mari haishandi, asi ndiri kuda amai vako nekuti ndo vandakasarudza. Zvinhu izvi pazvakaitika mukoma, this was in the year 2013, ndo pazvakaitika chimunhu ichocho chandakarota pachainge chichida kutora upenyu hwaamai vangu.
iyi ndakabva ndarwadziwa mukoma, because after a few years trying to resist icho chichida kutora upenyu hwaamai vangu, kudzamara amai vangu vazotanga kurwara. Amai vangu vakatombobatwa kensa, mai vakati vabatwa nekensa kudaro, then inini I made other deals with other devils, ndokubva amai vangu vazodzikinurwa. Amai vangu ndinovada, saka I then started going around speaking with other devils, and I then saw a better devil who gave me a better deal. Ndikabva ndazopiwa dzimwe mhiko. Dzimwe mhiko dzacho mukoma dzandaisangana nadzo, pane pamwe pan'anga pandakatomboenda, pandakaudzwa kuti ndaikwanisa kutengeserwa musoro wemunhu. Saka musoro uyu wemunhu ndo waizorwidzana nechimunhu chiya icho chandainge ndakarota chichindiudza kuti chiri kuda upenyu hwaamai vangu. Asi ndakabva ndatya, ndikati musoro wacho makauwana sei? N'anga iya ikabva yati iyo ndiyo inoziva kuti musoro wacho yakauwana sei. Izvozvo ndakabva ndazozvitya kuzosvika ndichizowana a better deal. Ndikabva ndaudzwa kuti we could just swap her life with the life of one of your relatives. Ndikabva ndati ko inini yangu hama hazviite here? Zvikabva zvanzi no, chimunhu ichocho since chakasarudza kuti chinoda ropa raamai vangu, painge pachidawo uyo ane ukama naamai vangu. Saka takabva tazosarudza umwe munin'ina waamai vangu, but cousin sister yaamai vangu ndiye akabva azoshayika. Akati ashayika, then ndokubva ndazodzokera kun'anga kuya. Ndakatosvika amainini vangu ava varimo mukoma, vainge vakatongogarawo zvavo mudare rasekuru ivavo, but chainge chiri chipoko. Vakagara kudaro mukoma, vainge vakasungwa nedzimwe chaini dzekuti handina kukwanisa kunzwisisa kuti ko chipoko chinogosungwa sei nechaini. Then n'anga iya yakabva yazopedzisa mhiko, mainini ndokubva vanyangarika. Ndakazobvunza n'anga iya mushure mekunge mweya waamainini wanyangarika kuti ko wai mainini vasina kana kumbogara vataura neni, because vainge vakangonditarisa so vasingataure neni. Ndokubva n'anga iya yazondiudza kuti mainini vasati vafa vainge vakachekewa rurimi rwavo, kuitira kuti kunyange mweya wavo ukazoda kuzomuka haukwanisi kuzotaura, because vanenge vakachekewa rurimi rwavo. Handina kana kumboda kumbobvunza kuti rurimi rwacho rwakachekewa sei. Ende kune vachabvunza kuti ko iwewe zvevindi wakazviwana kupi? Aiwa, mukunofamba uchisanganawo nemadevils akasiyana siyana, panewo zvinenge zvichitoitwa pauri, zvinenge zvichiiswa mumuviri mako, izvo zvinozokupa simba. Saka pari zvino amai vangu ivo vachiri vapenyu, mhepo dzose idzo dzakambouya dzichida kutora upenyu hwavo, pari zvino dzakazorodzwa, kutozorodzwa chaiko. Yes, mabusinesses ari kurana, ende nelevel ririmo munyika medu I can say kuti inini naamai vangu nemhuri yangu iyo yandakasiyirwa nababa vangu, I am able to give them a better life. Hey, zvakaoma hazvo veduwe. Hanzi I went around looking for a devil until I found a better devil. Hezvo kutori nemadevil akawanda, isu techingoti kuna devil one. Hanzi I made a deal with a better devil. Zvakangoma hazvo veduwe.